After tareceiva headline riri kubuda muDaily News, sena muri kuona iri rakanzi "No protest will take place", mashoko achitaurwa nemutungamiri wenyika. But panapa tiri kuona kuti mashoko ari kubuda achibva kuMatabeleland, kunozivikanwa kuti Bulawayo, panapa ari kutaura otherwise. Tichiona kuti macitizens nemavendors, now they are taking it to the streets, vachitaura mashoko achiti, "Aiwa, isusu we are now fed up." Panapa tiri kuona kuti vana Matibhela panguva ino yavasiri kuzikanwa kuti vari kupi. Panapa zvinyatso kupa isignal yekuti aiwa, vanhu veMbulawayo vajamuke. Sanamina mashoko abuda panapa, tobva subscribe, like, on the bell icon. Tiri napahandle yevakomana vakanzi Team Guvheya Nyika Dzino, vanoposta mapictures amuri kuona muvhidhiyo ayo, vanyora vachinzi, "Bulawayo youths have begun public demonstrations against the 2030 push that is seeks to have extension of term limits for President Mnangagwa." Vamudanyora #M31, #Geza, #31 March, pakama Chiwenga. Mapictures amuri kuona ava, vari kuti aiwa, nhau chakutotanga kuBulawayo, vanhu vototanga kutoita zvemasmall groups. Panapa we have not received, aiwa, any news dzekuti aiwa, vatotanga kutomacha nekutoimba and the likes, but as you are seeing pamapictures aya, anozoratidza kuti aiwa, zvinenge zvakuda kutanga. Tichiona zvichiitika kuBulawayo panapa, zvinonyatso kupa vanhu esignal yekuti aiwa, Matebeleland uko kunozikanwa kuti kungori nevanhu vakajamuka, vanhu vasingadi kana kutombonzwa nezvekunzi aiwa, the ruling party ZANU PF. Panapa tinonyatso kuona kuti Bulawayo inoramba ingori a threat, aiwa, to the regime. Panguva ino yatiri kuona kuti even kuBulawayo ikoko, tiri kuona kuti matankers pamwe chete nematrucks anozivikanwa kuti aiwa, aya anospraya mvura inovava, panguva ino ndokwatanga nekudeployiwa pamwe chete nevakomana veriot. Zvinonyatso kupa esignal yekuti aiwa, kuBulawayo vanhu vakajamuka, they are not tolerating nonsense. Zviitiko zvatiri kuona kuti as people are watching the space, aiwa, to 31 March, vachiona kuti zvichapera sei. Vanhu panguva ino, they are now being interested, vachiona pachiitika apower shift with the ruling party ZANU PF. Tudze mafungiro enyu, matudi pamusoro pechiitiko ichi? Pinda kucomment section medu, kudze mafungiro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.